teleboshika mayata. Karanda rabakausu. Rietete mayanda rabashika. Yarabashika riete mausu mayata. Rika bayanda rabashimayanda. Tete rabashika mayata. Rita rabashamayanda rabakausu. Yeka bashamanda dariet. Yeka bashika mausu. Rita tete rabashika. Mayanda da. Rata tarabashika. Rika mausu mayata rabashika. Yere bashika mayanda. Rele bashika mayanda rabakausu. Mayata rabashika. Murena mayanda rabashika. Mashita Jesu. Mashita ba. Mashita. Mayata rabashika. Mayata lebosha mayanda. Rite lebosha. Oh, yes, Lord. Dinosha miswa kwazo ayona mabana basama iwo akai tiwane aywa ose adoru ameni ukuru wenyu ashita cheso murenga mayatara bashika aywa ukuru wenyu indikana ndo iwayo mambasa indikana ndo iwayo mambasa iwayo buda Kayata
Kabarate shate pandola kate. Eka parandele bekedi andala basaya tekate. Eka mandele bekedi andala bahaso tekete dinanda takate. Shapekatete na mandaki andele katata mande. Le kaparata katekete perokosata. Yananda mayande likata la dekete berika pasote. Shakata adekate leginanda la bohosakata. Aya ika ya kabarekete leginanda la asete. Shekete libana nekena manda la kamando sata. Yakata la mande lebekedi anda la baso ayane. Iketa nanda ne rekete nanda mando rabasoha. Yeke parete kete le manda rakatia tata mande. Jete panda rikata lete tayate. Yeah, we haya be ate kandala bosata. Haya telanda rariata taba sokate dalate ayabando. Bataro korwa gondifambe newe mari dakatosata. Fura meso wangu ndiwone somwea. Tewe zangu terato mazaka. Tigo kuntwa. Onira tite. Zirata tango cheso haya. Bataro wago ndifambe newe. Furamezo wangu ndione pauzuru aye. Zewe zangu iti mari. Tigo kuntwai atatabasata. Mandireti tzecheso. Zira zako. Shatatakate. Ika tate mandeka keke. Irete kete tete tayaka. Bataru okorwangu ndifambe newe. Vura meso wangu ndiwone somwea. Zewe tangu ayetata. Ziko kuntwai. Monira tite wocheso. Zirata ako yerata bata. Bataro okorwangu ndifambe newe. Disafambe ndiridoka fura meso wangu niwone somwea. Zewe zangu Zigo kunzwai Unira tite Zirata Help me ma Bataru okorwa Ni Avuraiwe Zebe zangu Marizigo Mondira tizezi Fambenewe. Hey, furameso wangu kaniwe, furameso wangu niwe. Hey, zewe tangu, hey, ziko kunzwai, baba mundira ti, ganzira, yeah. So furame soa tangu
nivambenewe iwe vura meso zangu izo mariziko Baba mundirati te Ataroko wangu nivambenewe urameso wangu ndione sokudega tewe tangu ziko Mondirati Let the Holy Spirit touch you this morning. Murameso wangu nione sokudega tangu zigo kutwai Bataruogo rwangu Jesu Vurameso wangu ndiwone somweya Zigo kuntwai Undiratite Zirazashe Hisha bako Getata ayate Beteru koruangu Jesu Nivambenewe Vurameso wangu Baba Dione pauzuru ya katata le pasate de shana ye parekete le bianda rabosa katitata ayanda rabakariete terabayanda rabasa aya baya kaya tatayate shekapa yanderika Aita talenda raba sukamate riketa takataya ya kayata ye tamanderi kayakuha Baba, na haya, na dia tata, kenina ritata, eka itatata, shatakate, le parakatata, yanda rika, etete, oh Jesus. Ekale masota ratakate kina maututuma kina nina niyata tata atina kuya kumundu ay shi sekate aya rata Mari, ya kata leri tete ni ana na ni
Agere pachikaro chokutonga. Agere pachikaro chokutonga. Jesu muchene. Jesu muchene. Jesu muchene. Jesu muchene. Jesu muchene. Jesu muchene. Ziripano baba na wako. Tasiati batenu mwari. Elia rabosa teteliaka. Tauya kuzungumza mata mabwanani ano. Tauya kuzungumza mabwanani ano. Rakati anarosha. Aya komando Yesu. Takayate li. Aunakuya kumunu, aunakuya kumunu. Obuya kuna Yesu. Aya. Oh, Mari. Mari. Tora imjimbo yenyu Jehova. Tora imjimbo yenyu mangwana. Uzita na mambo Yesu. We want to go before the Lord this morning. Chino chimwe chete chatirula unamatsira. Chino chimwe chete chatirula unamatsira. Faith Alive tina baba na amai. Vatungamiri vanotida, vatungamiri vakazodzwa na Mwari. Vatungamiri vakadanwa vakadaira. Mangwanani ano Jeremiah 3 verse 15 says, I will give you pastors according to mine heart, who will feed you with knowledge and understanding. Vafundisi vatakapiwa reta kamandere boshi. Patiri kuva namatsira. Zvako iwewe zvirikutogadzirika. Zvako iwewe zvirikutomisika. Zvako iwewe zvirikutosimudzirwa. Patiri covering iri pamusoro pedu mangwanani ano. Baba namai havasi pakati pedu mangwanani ano, asi kwavari ikoko ngavazive kuti kereke yavo iri kuvanamatsira. Ngavazive kuti kereke yavo yakamira navo pane zvose zvavari kuita. Kutungamira Afmos, kumira nekereke ino, kuvaka FM Faith Alive, kuvaka mufaro, zviri mumaoko ababa namai. Hama dzangu, kukuvaka iwe zviri mumaoko ababa namai. Zvakanaka sei tiende pamberi paMwari mangwanani ano, tinamatsire vazodziwa vedu. Mwari baba vavachengete, vavarwire pane hondo dzose dziri kuvarwisa mangwanani ano. Oh Lord, we say peace be still. Vari kuvarwisa ngavaparadzwe nekusingaperi. Mangwanani ano handei pamberi paMwari tinamatsire vazodziwa vedu mangwanani ano. Jehovha muri mutsvene, makatendeka baba, makafanira kurumbidzwa, makafanira kupiwa mberi. Tinonamatsa pane nguva mangwanani ano vazodziwa venyu baba, vamakadana vazodziwa venyu baba, vanokudai vazodziwa venyu baba, vanokushandirai. Oh baba vazodzei, vatungamirei, vafungamirei, vakomeredzei. Oh ruzhowa rwenyu baba ngazvivasiye siku nesikati baba. Fambai navo baba, batsai ruoko rwavo baba, mufambai navo, vurai meso yavo baba, vaone zvemweya. Lekete mandarabosa, sherakiata mahanderebosa, retatarimandeyasa, divine protection, Lord. Protection, Jesus. Divine protection, Jesus. On your servants, oh God. Divine protection, Lord. Jesus. Cover them, Lord.
Cover them, Jehovah. Cover them, mighty God. Ariete. Kavanofamba baba. Vatungamirwe nemishe. Varwirwe nemishe. Vasimudzirwe nemi baba. O murumushwene. Makatendeka. Makafanira kunamatswa. Rumbidzwai mangwanani ano nokuti munogona baba. O munotigonera baba. Munotigonera baba. Munotigonera Jehovah. Takurumbidza Ishe. Takurumbidzai Jehovah. Gloria tataka mandereboso. Ipa Jehovah chipo chekuombera mangwanani ano. Ipa Jehovah chipo chekuombera mangwanani ano. Oh, Mwari wakanaka nguva dzose. Mwari wakatinakira nguva dzose. Mwari wakatinakira nguva dzose. Hallelujah. Hallelujah. Pane vakafara ere mangwanani ano? Pane vakafara? Wozi Dhavhidhi anoti ndakafara pazvakanzi handei mumba maMwari. Saka kana wapinda muno usiri kufara, chimbobuda udzoke. Dzoke wakufara. Chinja chiso chako. Ndati vakafara chete. Hallelujah! Celebrate Jesus this morning. Celebrate Jesus this morning. Tinogamti Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Mangwanani yano muzita raJesu. Hallelujah! Hallelujah! Oh, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Kunyangwe baba namai vasipo pakati pedu mangwanani ano. Tinoda kuvagamuchira. Tinoda kuvafarira. We want to celebrate the grace that is upon Faith Alive. The grace that is upon Afmos. Muzita raJesu. Hallelujah! Come on, farira baba namai vako. Hallelujah! Oh, thank you Jesus. Tinotenda nokuda kwa baba namai. Tinovada, tinovafarira. Tikamuchire vafundisi vose vari pakati pedu mangwanani ano. Faith Alive yakakomborerwa nevafundisi. Ndikatanga udoma tinogona kuzoita closing prayer ndichitovadana. Saka tinoda kugamuchira vafundisi vese vari pakati pedu. Vazodzi vaMwari, tinokudai, tinokufarirai. Mwari wakuitirai zvakanaka. We thank you. Muzita raJesu, amen. Tinoda kugamuchirawo vice chairman vedu, our elder, our provincial secretary, baba vedu naamai, baba namai Manire. Tinokufarirai baba namai. Mwari vakupfudzei mberi nebasa ramuri kuita. You are a blessing to us. Tigamuchira ma-elders ose nema-deacons, all the leadership in the church. Inzwai kugamuchirwa. Chindiitirawo chakanaka ungogamuchirawo munhu ari paside newe. Ungoti waita zvakanaka wauya mumba maMwari. Waita zvakanaka wauya mumba maMwari. Hallelujah. There is a special group that I want to welcome this morning. Today is Youth Sunday. Today is Youth Sunday. Youth Yepa Faith Alive. Tinoda kukugamuchirai. Mangwanani ano, I want you to make a joyful noise unto the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Tinokufarirai youth. Munotiitira zvakanaka. Tigamuchirawo our youth pastor nababa Mai Mazara. Tinokutendai mufundisi. Tinokudai. Mwari vakupfudzei mberi. Kiss goes by favor. Mondiregerawo vafundisi. Ava vaitawo vedu. Vaita vedu saka tavagamuchira. Asi vese tinokudai. Mese tinokudai. Murikuita basa rakanaka mukati memba yaShe. Mangwanani ano, as we welcome each other, you can take your seats. Tifambe ne program yedu praise and worship. Tifaro praise and worship. Murikuita basa rakanaka. Thank you so much. Thank you so much for the work. Thank you so much. You are looking wonderful. You are looking lovely, eh? Yeah, zvakarongeka izvo. Zvakarongeka. Amen. Amen. Tinotenda Mwari mangwanani ano. Tichifamba nenguva dzedu. Ndakamirawo mutsoka dza church secretary. Ndawanawo mukana wekupawo zviziviso. Saka tichafamba nezviziviso zvedu mangwanani ano. Mumba maMwari. Amen. Mangwana semazuva ose, it's our day of prayer and fasting. Baba vanobva vati it's Holy Monday. Tomorrow is Holy Monday. We spend the day